Hi guys, welcome to our channel TV Fuzz TV. Murise kuma TV ese enyika tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera mumastreets nepasocial media. As we all know, queen vedu vanofamba nespeaker remakuwa vadzoka zvekare nelatest vari kuti ivo vanyora paInstagram pavo nepafacebook pavo vakati vedu kuti haasi kurara pamba akanhumburisa sister yaGinimbi Nelia. So kuti akutiza madam kumba achienda kuna Nelia. Ndo zvataurwa naqueen vedu zvavakanyora pafacebook, of which vanhu vadedzera kuti aiwa kana zvataurwa naqueen vedu vanofamba nespeaker remakuwa matopedza queen vapedza nyaya yese. Vadedzera futi kuti very true, my source is solid. Ndo zvavataura because paine vamwe vanhu vanga vachiti hamuri kunyepa queen, asi queen vaenderera mberi vachitaura vachiti kuti didn't understand the assignment. Ndozvavataura vakatanga haana kuunderstanda assignment yacho. Zviri kunzi hanzi wirira genius rakati ndikafa ndoda kuimbirwa naKilati queen tatelicious vadaro vakati hoyo manje Kilati akunonhumburisa Nelia. Ndo nyaya yacho guys iripo. Queen tatelicious vari kudedzera kuti Kilati haasi kuvata pamba, ari kutiza mukadzi pamba, akamitisa Nelia. Kana vachiti vakanhumburisa vari kuvati akatomitisa Nelia kadungure. As we all know, Nelia is sister yaboss Ginimbi, the late boss Ginimbi guys, munomuziva vese. Saka ndo nyaya iripo guys, ndangoti ndiuye ndisikokudzai zviri kutaurwa naqueen vedu. Asi queen vedu most of the time vane masolid sources avo ari reliable. Ndo nyaya iripo. Kana vataura vataura ndozvekutaurwa nevanhu. Vamwe vanhu vadedzera kuti saka mukutiudza kuti Kilati ari kudya pfuma yenhakaka. Vanhu vataura zvakawanda zvakasiyana pamusoro yacho. Vamwe vati please queen go live. Thank you so much guys.